Oh, all right. Viewers, nasi zuva remafans. Saka panapa ndine imwe fan yepaZvese TV. Yeah, man. All right. Munonzani mudara? Ndotwa thanks. Thanks ye mudara. Munoona here maskits mudara? Yeah, maskits akaipa. Tikudze amunoti makanakirwa nawo maskits mudara. Pane skit recording. Aiwa, recording. Kuri imwe nderipi mudara? Kudzidzira nhamo. Kudzidzira nhamo sasa yese inope mkana chito ngo sasa ese akakuna amuti akakunakisa pane rimwe rira nezve kuchinja mari. Alright anzi bus stop waro nderipi gafa pa vanhu vese varipo pauyi papa aiwa mufana uya akaita akakunyarara jasi exactly aiwa akaipa mufana nderipi ndiapi maskisa akaro iro bus stop bus stop achichedzera kuti amdara kana makana dende pazira renyu kana karaum pamwe ndehavi mdara sasa yese kana mutore nezvichemo futi kataure zvichemo zvenyu rimwe nderekuti paunovharwa keshi nepostori chiri bwanje Alright, mpostori vachadzoka muchawaona paZTV vachadzoka mpostori fana dzoka mababy futi anditika mababy specify mababy mababy vane zviri kuitika mababy achadzoka aiwa usachiplus mafanzi neproblem nemi takaposta maskits asina mababy amuone but takasa mababy muda kuona tiudze why muchida maskits ane mababy ndozvotodiwa zvekondo vakazaoda zvinhu wawana why ni mababy chopinda mutrending why because tichitasa kuti mababy izo zvinonakidza kungoona tichiona mababy atingangoona varume haipambe zvimofundisa muda kuudza mafanzi paZvese TV yakanyanya ngatisubscribe tongolikenawo maviewers tipapiko tipa 7.4 nhasi panabva kutarisa ndika toda tipinde kana mu15 tinofanira kutoita kuti paweek tichacho tikufamba sei pasi imwe chinhu paZvese TV guys handi munhu wese kana muine something kana muine skit chingobatai munhu wepaZvese TV yanditika mabata munhu wepaZvese TV tinouya ikoko even as a family or as a team say guys tinongouya futi chirase chibosa skit plus ngatibatane pachinhu ndechipi zviro zvese zvimwe ndezvipi futi zvamuda kusiyira mafanzi zvinoda kusiyira chiti zvinhu izvi zvinotibatsira ngationi entertainment one tichisapota vamwe vedu muZimbabwe zvipo zvavo anditika chiti ngatione paZvese TV kawane mafanzi hanzi onai paZvese TV anditika kawane ribo see you